Production. Taito sitirende itakuti tiende nekuti nakawanda kureva kumureva changobindira imomo ndambodira vomugomo kete pakete laita ndoponoona tichipenya imomo taito sitirende ndavaudza ndoridza pembe vasiyei vabvise hembe nekuti tisu tauya nenyembe emunojani ndirizizi ndoona murima ndoponoona kuti vanenge vakadzima taitosi vati ndinofima saka gore rino vachaona hevichi light pura rima rega ndivaonese segonyeti handidi kuti ndivakonese zviri nani vazvionere araiden saka ndinopenya vese ndovatena vari kungokwenya tondopa ndovasiya vachichema saka ndinopenya vese vari kuchema anzwa kurema saka chandisema olen ndawedzerwa makore ndavaudza kuti handizi nyore tondopa tsvimbo handizore vakuda kufunga kuti vangatore manje ni handizore ndopa vanga vachifungira kuti zviri nyore emunochanjikurizalake ndinoshandisa badza kutema matsaka nekuti tondopa weraka vanga vachifunga kutara vachinditsvaka manje mukandiona ndakusimba unge umaka zviri mukati zvihombe ndavaudza zvotora mukombe zvodiwa nevane mari kana nemarombe pavanondiona ngavatenge nzou kana nzombe taitosi mukweva vakawanda kungureva vamwe nchivasefa vaona kuti mangoma ndovasiya vachisheva vakose togara tose mavanzangu ari padhuze pandoenda vandikuze nekuti ndinopenya vese vari kutena manje ndovapena tondopa ndovasiya vachizvifena ndopenya vese vari kukwenya ndopindira mudukunya mamwe vacho vachifunga kuti vanganditsunya saka ndati ini ndinofamba nemagangsta ndaspreda kwese kunge kensa mangoma ndeyekumba ndeyedzinza nekuti tovapindira muwinter hatina nguva yekutauta kana kuda kuzozoshauta nekuti tiri varidzi vasingadiskirire kujuta saka usafunga ndicharova kunge kuseri kweodrop kwenoonekwa vanhu vakutama ini ndakabuda zvangu ndamboshama vakadondama dondoba alright no penya. But them said, world class bad man in real life, you know. Talk.